Zita rangu ndichazviti Chipo Sandiro haro riri pachitupa. Uye ndinoita basa rekubata varume tichiharvesta urume hwavo. Titori team riri very organized, mafambiro edu ari calculated. Hatingoti chamuka inyama sokuti inogona kufira kwedu. Nditori nevasikana vakatsvinda vandinoshandidzana navo. Tinenge titori pakutsvaka. Mutsauko ndewekuti isu hatibhadhari sezvinoitwa masex workers. Iye murume ndiye anotibhadhara neurume hwake. Anenge atofa mari hatirambi hedu. Asi target yedu is urume, not murume ane mari. Nokuti urume ndiyo une mari yakawanda kudarika kukechesa. Ndichatsanangura nzira dzakasiyana-siyana dzatinosvina nadzo varume. Happy ending. Inini neShabini andinooperator uye ichitengwa zvekuti ndinoziva vamwe venyu vachamhanya kundiataka vachiti maShabini asi pamutemo anosungisa. Ichokwadi chamunotaura anosungisa, asi anosunga ndokunge usina waunoziva. Titori nemaporisa ari muhomwe dzedu atinobhadhara kuti atarise divi. Munyika yezvinhu zvakaoma muporisa hangaregi mari ichienda back to school yatakatarisana nayo. Ndingangoti vemutemo ava tinovabhadhara zvinomwisa mvura chose, zvekuti kana pachirongwa raid vanogara vatitipa kuti kuchauya vanoseja, nokudaro tinogara taviga doro rose zvekuti panozosvika vamwe vanoona pasisina kana trace yedoro. Nokudaro paShabini apa panomwira varume vakasiyana-siyana. Uye nditori nevasikana vangu vanosevha doro muShabini vane makanda akatsvinda zvokuti vamwe varume vazhinji vanopedzisira vakuda happy ending. Happy ending iyi ndakatoigadzira makamuri ekuseri pamba yandinoita Shabini, uye munogara mune makondomu. Ndakarayirisa vasikana vandinoshandidzana navo kuti usabvuma skin to skin, asi pashandiswe butiro nguva dzose kuitira kuti tiwane kukuhambesa zvedu zvakanaka. Kana vapedza kushandisa butiro iri, vasikana vanorisunga kumusoro kuitira harvest yedu isarasika. Ngavo kana mubhaketi rine mvura ine ma-ice takamirira distribution. Kambani yedu yekukohwa yakarongeka zvokuti patori nema-harvesters, koti ma-distributors, koti ma-buyers. Zvokuti kana kuri busy iniwo ndinotopindawo muchindima ndichikohwa, sokuti basa racho rinoda kuti tite mushandira pamwe. Mumabhawa tinombopindamo hatingarambi tichishandisa Shabini nokuti mitro wedu haufaniri kuva predictable. Hatisi vaya vanotama mumabhawa kuti tengerwe doro, kwete. Tinozvitengera doro redu, chikonzero hatidi kusangana nemashurugu vari rafu. Saka tikaita work on target dzedu tinobva tameka sure kuti takuwina chero zvadii. Mamusi takaona target yedu yaiva mota, tinotomboenda muma-highway patrols tichitsvaka kurarama. Sezvinoita shumba kana ichida kuataka mhara, inoshandisa method of isolation. Isolate and attack. So takabva taloka target yedu kwakutanga kutevera mashure. Takaovateka mota iyi, vasikana vaive kushure kwemota ndokutanga kukanda mazai pawindscreen yetarget yedu. Mistake yakaita target kuda kuwipa windscreen yake, zvinova zvakaita kuti mazai azare pawindscreen asingachaoni road zvakanaka kwakumira. Takabva tamirawo, asi murume uyu akamboda kuva resistant. Tikazomubaya jekiseni kuti tiwane zvataida. Murume akanoripota kumaporisa. Takangobuda munewspaper kuti kune gang of women vairepa vanhurume, asi hapana akakwanisa kuidentify mafaces edu. Nokudaro takamboita lie low kuitira kuti tisabatwe nevemutemo. Zvaiti kana zvapresa anatsokorolawo taimirira mastreet kuri kuvhima urume. Taiti kana tawana target taita research, paitova nevanhu vaita research iyi kuti anofamba sei, anoshandisa nzira dziri, vanofamba vari vangani, zvichingodaro. So taizosangana netarget yedu toita zvidavado. Chinangwa chiri kuwana harvest. Kana taakuzikana munzvimbo tinochinja town tonotanga basa redu rekusvina varume. Ndinoti kusvina nemhaka yekuti zvimwe zvainge zvisina kuwirirana mukati zvavedeka kumbunyikidza, asi hapana murume anoda kubvuma kuti akabatwa chibharo nemukadzi. Chero akada kuzvitaura paruzhinji anotosekwa kuti hakuna zvakadaro, wakabatwa chibharo sei nemukadzi. Nokudaro varume vazhinji vanokuvarira mukati sehosho. Saka ndiva nani mabuyers edu? Mabuyers emaproducts edu vanhu vakasiyana-siyana, asi tisingatengeseri munhu wese ko kana tikazosungwa. Mabuyers edu makuru ing'anga dziye dzinoshandisa urume hwemunhu kupa vamwe pfuma. Ng'anga idzi dzinozotora mushonga dzosanganisa nehurume uyu otopa munhu oita mari. Chandinoziva ndechekuti munhu ane hurume waishandiswa uhu hambofa azoita zvisvinyu zvinobatika muupenyu, nekuti anenge atorerwa DNA yake ichinoshandiswa neumwe munhu muupenyu. Nokudaro munoona kuti dzimwe dzenguva munhu kana aimboita zvakanaka muupenyu anozongopedzisira akunetsekana chero chekudya chaiko, ndekumawo kuromba kwakaenda kuprivate school. Vemabhizinesi ndo vamwe mabuyers mahombe.
kwatinotengesera product vaye vane mashop kuti paanopedza kukorobha makuseni kwakumwaya product iyi inenge yakasanganiswa nemushonga mazariro anoita shop iyoyo hauzomboda. Vanhu vanoita mavhu nemarara. Handiti science inoti teaspoon inenge yakazara mamillions. So ndiyo same reasoning inoshandiswa pamabusiness kuti vanhu vanowanda kudarika zvimwe zvitoro. Zvitarisei kuti pazvitoro zvamunotenga dzimweni dzenguva pane zvitoro zvine mutengo yakafanana asi panoita chimwe chitoro chinozara kudarika zvimwe vanhu vachitotsimbirirana. Zvine chirevo. Mari tinoita nekuti n'anga dzatinotengesera dzinotenga nemutengo uri mudenga. Vamwe vangu mumazhinji vane mabusiness avakavhura from mari. Asi ndinodada nacho ndechekuti mukuita zvinhu zvese izvi hatisati tamboharvesta product kuma underage. Vana vari pasi pemakore 10 nemasoro no hatiiti izvozvo. Anyora tsamba ida create awareness especially kuvarume vanoenda kumashabhini vachida happy ending kuti muziye kuti urume hwenyu hunoshandisiwa kugadzira mushonga yekuromba nayo. Itai careful. Ndipo paperera nyaya yangu. Ndatenda.